Chichen ndikonechi. Ha? Ndiani wandiri kuona? Sekuru! Sekuru! Sekuru Idris! Chichen ndikonechi. Iwe. Ukuje bana beo. Seguro la voy no. Ah, don't say what you mean, man. Iwe. Panzen, akuje mundu bana beo. Wewe sei panewe. Unaregerera Amai. Iwe. Makora kwa kwana. Wewe ngepani? Wewe nani? Naitwengi. Were you released? Wakulitswa ere. Seguro le. Nakuregerera pane bosha zamzeri ependa kaita. Iwe. Ndatuma kulitswa ere. Naira sangana nemvunzo. Wakulitswa. Saka wauya sei kuno? Ha? Nakuregerera. What is that? What is that? Eh? Ha? Panzen, uyu munatizo jero. Zvina apana azviite. Pana ndigare nebhanditi ratiza kujera azviite. Nganzokere. Andigare nebhanditi pano. Usatanga, don't touch me. Rubbish. Doing. Seguro. Wasi wa miti sana tario. Nazo nukubirugira, unamisa na tario panapa. Pa iwo unonzwa sei wewe. Wakabatira mona vanhu banga. Uchimuita ati aise zvaunoda iwewe. Wabve papo wanakirwa wewe. Wewe hapana pachindokumira regerero. Makoro akatokerwa mashoma mani wewe. Zvina iwewe Bhaibheri shoko raMwari rinotaura kuti chinokukonzeresa chakakukonzeresa kuti uite chivi ndo chiri kudimburwa. Muvhurirei. Wanga usingazi. Vurai kuna Mateu. Vurai Mateu. Mirai ndimuvhurire. Vurai Mateu. Iwe wanga usingazivi here kuti zvawaita imhosva. Pawaibata vane vanhu chibharo, mwana iyeye sekufunga kwako yanofila sei. Imagine ari mwana wako iwewe. Kuruina life yemwana womumwe munhu. Matthew 5 verse 19 to 35. Wanzwa, hatisiri tiri kutaura iBhaibheri. Yes. Rinotaura kuti iweka tiri kukutadzisa kuti utadzire Mwari ngachibviswe pauri. Kana riri ziso ngaribviswe. Kana riri ruoko rwokurudyi ngaribviswe. Saka iwewe chiri kukonzesa kuti ubate vane vanhu chibharo chii. Ngachibviswe. Amai sekuru. Hapana chandinoti mutibvise. Mukatibvisewo chii sekuru. Ndiri munhu sekuru. Inirika dambudziko rangu Amai. Rushiva. Ndokumuro. Musandicheke sekuru. Musandicheke sekuru. Rushiva Amai. Pana ugare. Pana usikuzogara. Amai sekuru. 7 years ndakatokwa 7 dzakawandisa Amai. Pandikati gore rino ndoti nechipiri ndoti nechitatu kusvika ku7 3 months ndasakara Amai pa3 months chete Amai. Sekuru tauraira Amai. Chandingatokwanisa kumupa pano chikafu chekuti uende wadya. Otherwise you're going back. Chikafu chekuti single bandit aripiwe chikafu man. Nonsense. Bandit aripiwe chikafu man. Oh. Chera rino. Kwa ukabva wewe ndoko unodiseva kugara. Gariji. Banditi gariji. Idya chikafu ichi. Don't kubatsira nacho and go back. Izvozvo. Kurumidza. Oh no.